for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Because you know iri mumvura yakanyura mumvura iri kubudisa musoro mumvura yotarisa kunze yodzokera pasi. Uzukuru matare bata kuti unotakura. Kanda mutonga mukati ubata bageti unotakura. Nyambura mpitana kusati mukasvika kuchorisa ndodo mukanda kustovinya ndikamurure. Motakura mukasvika kuseri mobata netsvimbo moisa mujamu yemoto mopisa. Imba inziyo motevera. Imefurumirani mani. Teverani makamera. Iwe, enda kumuruna chinhu. tevera ike kuno.
Mzukuru wangu andanditsvaka panapa kuti auye ambondiridzira mbira. Nhasi ndaida kufara nekupembera. Hanzi ndine muzukuru wangu andanditsvaga ndaida kuti dai ari pedyo auye ambondiridzira ngoma. Ari pedyo. Ndaida kumbosvetuka nobvokutambira zvamusati maona tichimboperekedzana nezvikwambo zvaCharles. Aripo. Kana uripo mukomana imbondibatira tonekatekwe kangu. Boko chioro. Uyai mugurudzire dandanda.
dare rababa Simba. Huyo anapata itwa Charles. Dare mkomana nunzi Charles mkoma wa baba wa Simba. Charles kuna watu bwere baadesha hapa ucheze kuti ine na siarero ndapata na kusadziva chitavya kinzo zinu zandachita wewe wakadzongera fulani munditsudzure. Charles ndoda kuti uye mudariro pedyo hapa. Taura wega nemuromo wako. Nyaroda yanganawo. Ndoda kuti utaure wakatarisa kumakamera. Wopupura kuti zuva ranhasi ndachena pamusoroi. Kune vanhu vese vanondiziva. Ndinotenda tateguru Tashu kuti nhasi vandichenesa pamusoro pemushonga akaipa yandandikabata yairarama ichibata nayo mabasa akaipa. Saka kune vese vandakatadzira nemushonga yangu ndinokumbira kuti mundiregere. Kubva zuva ranhasi ndichatarisira kurarama upenyu hutsva ndogarisanawo nemi hama dzangu mose mune zvakanaka. Muzukuru pamusoro azviite kuti ndikuudzire iwewe. Uri kuziva kuti nhau iripo ndeyekuti uda kukumbira ruregero kune vanhu vakaroya. Uri kuda kutenda tateguru Tashu kusunungura nhasi. Uri kuda kupupura kunyika kuti mabasa ako akaipa wasiya. Ndokuudzira here muzukuru kuti iti pamusoroi ndachena zuva ranhasi. Kana usingade shamwari buda utore chinhu chako kuchikuseri kudzokere mani ukontinye nemabasa ako. Uzvakutanga kumanikidzwa manje wakuza nawe yako ndekuda kuchichena. Dikira. Pamusoro nasitate kuchimbomira ukadaro. Iwe pena mwesi kureva zvinhu zvabodza. Hazina sekuru kana tichitaura zvinhu zvenhando kana zvenhema kwauri taura. Iwe njoka njani? Hanzi nyoka iyi ndeyani? Yawabata. Yangu. Yangu. Wakakatiziwa? Uri kumanikidzwa here? Utaura zvindani? Uri kutaura chokwadi zvauri kuziva here? Chireva kuti vanhu vatadzonga nadzindi zvindifuna kuti vakare bwino. Rero zvinhu zvamunasiya. Chitaura kawegani uchiramba mabasa ako akaipa uchikumbira ruregerero kune vanhu vawaikanganisira. Ndinokumbira ruregerero kune vanhu vose vandaikanganisira. Kuburikidza naSimba. Kuburikidza naSimba. Nechendanga nekubata mushonga kwendanga ndakaita. Ndabatsirwa ndisekuru Tasha. Saka ndiri kukumbira ruregerero kune vese vaivhiringidzwa neni nokuda kwemushonga uyu. Mambo zinzo. Mambo kuzvinzwa here? Ndazvizwa. Uza vanhu vese kuti nyoka njani avesarukana. Chiudza vanhu vese sakagara kwa kuti nyoka iye yawabata apa ndeyani? Nyoka iyo ndeyangu. Imi vanhu vese vakagara pasi kwa muri kuzvinzwa here? Ari njani? Ari kuti ndeyani? Penyango njanga ngati pase. Hanzi kana tateguru Tashu kana iriya tateguru Tashu hanzi wovapa kanhasi. Aisi yawo bande yangu. Imi mama. Mazvinzwa hereko? Anango mukuyakanani mukuzirovera wanango. Hanzi pane vamwe varipo pakati penyu apa ndiri kukuonai zvangu muri kuda kujairira saka ndiri kukuona ikoko pane vamwe vari kupusa vari kurasa hunhu ikoko. Hai ndiri kukuonai zvangu. Ine ndichitwa Tashu ndasiyana namakandanda kai. Hanzi ini tinonzi Tashu ndasiyana nedzimwe n'anga dzamunoziva. Tashu avume. Zvamunoronga. Tashu avume. Chokera. Zimroisi. Unaona gani chitika? Munoonera nhau inoitika wazukuru. Penyango uri familia na nkomwe. Pamwe ungadai une ukama nehomwe yatateguru Kana Tashu. unishamwa na nkomwe. Kungava ushamwari nehomwe yatateguru Nawo Tashu. kumanza na chito. Usazvisanganise nezvenhau yebasa Lero ndiyo yatateguru ndikoko Tashu. kombora yamako. Hanzi nhasi ndakutuka chitutsi nofunga uchinzo chataura natateguru ichi. Nauzoreva kwaine. Handidi munhu anondijairira. Chokera. Kwamuri imi muri kundijairira muri kusanganisa nhau yechisahwira nenhau yebasa rangu randinoita. Hai ndakutuka ndifunga chitutsi machinzwa ichi. Ungafara. Hanzi musandijairire zvakadaro. Ndiri kukunzwai zvangu. Zvakunze zvapano. Hanzi zvekunzwako zvechisahwira nehomwe ndezveusahwira uko asi kana takuita basa pano ndini tateguru ndiri kuita basa. Penango na mama moa penango da idadani dzako. Chokera. Kunyangwe maybe ungadai wakanwa doro nehomwe yatateguru Tashu. Aiwa ndezveuko. Zvebasa pano ndezvebasa.
Pananga muchakanyita kusara. Hanzi vamwe ndinokupai mamhepo makazopapenda. Uya anofumura pashi yake. Hanzi munhu amunomonera achivhura gabhegi raka. Akapata nyoka njani? Akabata nyoka iye achiti ndeyani? Abora zarezani? Auya kuzoita sei? Kuti ani aporesese. Kunyanya ani kuti apore? Simba muri kumona jireno msikana wake. Hanzi Simba munomonera achitamba nemusikana wake. Azvifadze here. Mururu nomiridzo. Yo Simba. Simba. Unakwatira? Wakarora here. Ariponi mkazi wako. Arikupi mkazi wako. Ha? Aripani. Gara muone unakwatira. Gasumke mkazi wako wewe hapa tumuone. Penda mwana futa mwana bachura. Vanhu vakafunga kuti pamwe bachela. Umona Simba. Mamonera Simba. Ndoma yako aka. Ndo mudzimai wake. Asi Simba rume. Ya chirizo. Zvani akadoti mudaisozi. Pasana kisa na jona. Kisa naye jona. Zvinoperera papi? Zvinoperera papi? Panhamba chii? Matateguru ani? Ngoma zvinoita sei? Ururamidzo! Vana zvinovanesa vanobvunzani? Kuti zvinoperera papi? Pasekuru ani? Robert. Penda fara na ngumba iri. Robert zvichida ungadai une mashoko anoda kutaura nezvemhuri yaCharisi. Vanova naSimba nababa waSimba naye Charisi vachauya kusarenda chikwambo chake nhasi. Robert ndombopa mukana. Sekuru matotaura kudhara. Muchiti kune mhuri inini dare rangu harisi rekuti muparadzane. Idare rekubatanidza mhuri. Ndinovimba kuti mashoko iwayo vaabatisisa. Uyezve mataura kuna baba mukuru Charles kuti inini ndiri kukubatsira pachena nekuti hauna kuramba nhau yako. Zvisinei nekuti kumwe kwacho waimboramba asi ndiri kukubatsira pachena. Mashoko angu ekupedzisira ndeyengoti kuna baba mukuru Charles. Pano ndo panoperera matambudziko. Mune mhuri yenyu isipo pano. Vanogona kunge vari vana, mudzimai, hanzvadzi nevamwe vese. Kana vachinge vaite matambudziko pano maakupasi. Zvakanaka. Zimraisi. Robert wapedza rekutaura. Ndapedza. Asi tateguru ndigere kutarisa pagirazi rangu ndiri kuona pane zita riri kubuda rekuti Fara ikafurutsa. Panonzi Fara ikafurutsa here apa. Pena muna wacho Bauren. Hama yake inonzi Bauren. Varipo here vanhu. Ramwani. Hanzi sumukai vazukuru yavo. Imani pamene. Charles. Imani mboramani. Hanzi sumukai muita stand up. Pena funa ndokona pansi. Maybe munonzwa chirungu hanzi itai stand up. Zvakanaka. Tatenda. Tateguru wadambopedzisa dare raSimba nababa mukuru wake Charles. Unafanira kucheza iri pamadhekodha apa kuzasvika kutsogoro. Mumiriri wachangamire une mashoko here yakuda kutaura pachivhitivhiti apa semutumwa wamambo wauya kuzopupura dare raCharles. Ichokwadi. Ndinode kumboti taure zvishoma kuna Charisi. Cheza tena. Charisi enda uima hapo mudangano. Kuti kutaka Charisi enda nomira hapo umiro ukashandisa kukamera. Yakane mesi. Charisi kukamera kuCharisi. Kutaka imbo papona. Imi mnabona imbo ikapita kukurufu kana kubona. Vazukuru makambonera imbwa zvainoita kana yapinda mubhazi mune vanhu. Ai. Ikapita kubona kurufu. Hanzi imbwa kanoenda pane nhamo parufu panomonewa mabhodho esadza. Ikapita itamanga izogoro. Inopinda chimhanya iri pamberi. Ikafika yakupita mataka kurufu. Yakatarisa kwa panangu vananga kuchema. Ikasvika imbwa inotendeuka yopira gotsi kune vanhu vari kuchema yotarisa kwayabva. Ndofanana nezvikuitwa naCharisa. Ari kupira gotsi kumakamera, ari kunyara. Kupira gotsi kumakamera, kunyara kuonekwa nehama dziri pasi rose. Zvakanaka, hanzi kusanyara kweCharisi ndokupona kwacho ndokusunungurwa. Ndiye kusaka tateguru wati vanokusunungura mahara.
saka chisunungukawo anditika zvakanaka. Inini ndafara nekutenda pabasa guru rakadai. Kudare kwedu takange tisatambosangana naroba dare rakafanana nerino. Araite kuti iyi yanga iri nini kanyemba kasingaibvi wanga ari kuramba zvinhu zvaaiziya. Ndokuva ndakatsanangura mukufamba kwatakaita kwese chinhu chimwe chete ndo chaingobatwa kusvika nhasi uno wazobvuma kuti chokwadi urombwa ngehwani ngehwangu. Ko Tete Joyce uri kuti kudii ndiwo akaudzwa pano nezuro kuti Tete Joyce uya nawo kumfuna hanzi Joyce tiri kumuda panapa. Charles uri kuzvizwa kuti Joyce urudiwe pano uchaita sei? mfunzo Antoda kuti uende kuudziwa. Wozodii? Uzouya ku. Unoya nani? Uri kuvimbisa Iwewe kuti ndiwe udii ukora Charles? Joyce chiyana ye pano. Uri kuvimbisa kuti uchaita sei Charles kuti Joyce auye pano kuti mhuri yako isunungurwe forever. mangetana kumanya na umyanya Chaenda kumudza. Zvakanaka. Ndodavira pasi rose riri kunzwa Charles achipupura kuti Joyce richanomuudza. Uchanomuudza here kana kuti uchanomutora wouyawo naye pano? Nekuti iwe wasiya mumwe wako uchamurega here neuroyi hwake. Chamuudza kuti aramba achaziva kuti ndoita sei. Anorambirani ko iwe ukambora wadii kurambirawo tateguru kako? Kuramba kuuya kuno. Ndati ko iwe sei usina kuramba? Ini handina kuramba. Zvakanaka. Saka iye anozoramba sei? chavanopinda utsogolo musikana Endererako mberi muchangamiri. Ndiri kuti inini pana Charles tichisvika semhuri kuna mambo, inini ndinoda kuzotaura mashure mako. Iwe wataura matendere ewaite mhosva yani yako. Ini ndozotsinhira kuti ichokwadi takafamba takadai. Asi iwe watanga wataura zviro zvako zvese mabatiro awaizviita kuti nyoka yako waimboisenzese. Asi ndodombobvunza changamiro wangu, nyoka yako iyi Charles waimboiitisei muupenyu hwako hwese? Ende profit yako yanga iri iyi? Handitombozivi kuti zvaifamba sei nekuti chiro chandakabata inini mushonga ndowendoziva. Wanga uri wei mushongori? Mushonga wairari. Wariona raki rako kwerari? Ndozotoona kuti ndozosawa. dikira Azombomira wakadaro. uri kungosha kwazvino Hanzi hauna kumubvunza zvakanaka. Hapana kujeka ipapa. Panoda kujeka. udapata chani Wakabata chiwe? Ndakabata mushonga wairari. konjoka njavani Konyoka ndeyani? Ndeyangu. kokuti kurana kuti uri kuziva tamai Saka iwe uri kuti hausi kuziva sei? Aiwa sekuru, ndimubatsire ati handina kuzoziva kuti zvaizopera zvadaiso. Haana kuti ndakasingaziva. Tateguru unoda kuvagunga. Aiwa, ati mushonga ndakabata zvezviwo. Asi handina kuzoziva kuti zvinopera zvakadaiso. ndakona kutsuna kuseka matako panzi Hanzi nasekuru ndandada kutogumbuka ndotombomhanyisana newe. Aiwa, ndatenda hangu. apa wambafara Aiwa. Warinzwa here shoko iri? atitano Hanzi hati kudiwi? cheza timbe Charles Taura tinzo Charles. Taure kuti mushonga wakazoite nyoka. Mushonga ndo mushonga wakazosanduka kuite nyoka. njoka ero yasimba ndiani Nyoka yeyu yairwarisa Simba uyu ichimupengesa ichimufananisa kugwesha kunoita nyoka pasi ndeyani? Yangu. Saka muroya iroya Simba ndiani? Ini. Waimuroya nei? Ni nyoka iyo. Saka uchauri kuti hausi kuziva chii? Panganisa uri ndofunga zvataurwa ningi kuti ndakandisikazivi kuti ndozvichabvisika zvaakuite mushonga. Saka iko zvino wakuziva. Ndaakuziva. Chinazojekesa. Ainyazotsanangurai kuti ndakabata mushonga asi wakazodii waishande kudai nekudai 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 zvese. Ndakabate mushonga. Mushonga ndio wakuzopinduka kuite nyoka. Saka nyoka ndio yanga iri kudini. iwe uri wopinda profita uchizwa kuti we udaromba Hauna here kumboenda kumaprofita uchiudzwa kuti wakaromba. Handina pa1 pakataura paisekuru. ai kwenda kuti ine ndikukosha wewe Hanzi ndakafamba kuti hauna here kumboenda kumaprofita uchiudzwa kuti baba makaromba imi. Ndakafamba ka1
Sakona uzongani yakulomboka. Ndakafamba kwamambo ayo. Sakona iwe wega na mtima wako ndizipere kupone. Saka iwe wega nemoyo wako nepfungwa dzako waida kuti zviperere kupi? Utauza kuti zvikupera kupi? Wakaudza kuti zvikuperera kupi? Kwasekuru tazwa ndokwendanga ndikudaidzwa saka ndakasvika kuno kubvuma kuti ndiuye ndizvo zvangu zvipere. Aye, konkani ya mushonga tamani uri kuimba za profita. Kona uye mushonga ichi chakapa kusaipedzere kumaprofita. Inini ndakaona kuti zvakadai sozve mushonga kwakabva kung'anga zvinopedzwawo ngeng'anga. Zvinopedzwawo ngeng'anga. Zvinopedzwawo ngeng'anga. Hazvipedzwe ngeprofita zvopedzwa ngeng'anga naika. Saka mafara mapanzwisera. Zvinopedzwa ngechii? Zvinopedzwa ngechipo. Aya mzungu ngamsutaza zvinomvika. Zvinopedzwa ngechii? Ngeng'anga. Ng'anga yacho ngiboni. Zvakanaka, tinotenda vazukuru. Noda kumbokusunungurai vana Simba newe Charles. Kani yanu dzimzeni kushokewa. Nauye dare renyu ndekuti chikwambo chako iwe Charles chiri kutsva. Kutokota usiku. Chiri kurara chichitonhora usiku chichipera kutsva. Mama chivesi kumpedza mali zakani yanu. Mangwana kuseni ndopedzisa dare renyu tosunungura. Kumafara. Mapanzwisa. Parunzwika. Ipayo chipo. Ya chabwino. Tinotenda. Kana pansi. Tora yenyu zvigaro zvenyu.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.